Zvinoyera zvinokatyamadza. Madzibaba Ishmael vekuno kunyabhira famu Lily Farm vaye vekurambira vana nemadzimai kuti vaende kuchipatara kunorapwa. Nhasi vatadza kuuya kudare redzimhosva kuri kutongwa nyaya yavo kuNorton Magistrate Court pamusana pekuti ivo vari kudzimbikanawo vari kurwara. Chiri kushamisa ndechekuti vatadza here kunwa muteuro kuti vapore, vaiswa muchipatara vari kurapwa pari zvino, ivo pamwe chete neumwe wavo ari muusungwa zvekare anonzi Takavengwa Gwenzi ari kuparira Nyatwa Hospital. Hazvina kunyatsobuda kana kujeka pachena kuti vaviri ava vari kunyatsorwara senei, asi nyaya yabuda ndeyekunzi low blood pressure. Madzibaba Ishmael pavakapinda mukoti vachitanga kuya nenyaya yavo vakataura ivo kudare kuti nyama dzavo dziri kudzimbikana, vari kurwara pamusana pekuti vakajikiswa poison kana kuti shefu. Zvichida pamwe ndizvo zviri kukonzeresa kuti mukuru uyu ange ari muchipatara nhasi, tingati mukuru kana kuti Mwari Johani Masowe gore jena penyera nyika ava. Saka madzibaba Ishmael nyaya vaina kusotongwa nhasi, vanzi vadzokezve mudare musi wa 23 Mei pari kutarisirwa kuti nyaya yavo ichange ichipinda ichitongwa pamberi pedare ndokunge vapora, nokuti ndivo mukuru wenyaya yavari kusungirwa kukoti. Nyaya dziri kupomerwa madzibaba Ishmael kukoti dziri kusanganisira violeta atingati marights kana kuti kodzero dzevana, vari kuvarambidza kuenda kuchikoro nekuvarambidza kuenda kuchipatara. Dzimwe dzacho ndedzekuviga vanhu vasina kunge vazivisa mitemo, zvakafanana neakabuda ainzi Yeso chikuru neuyu akazofukunurwa akanovigwa kumadziva kumusha kwake napamwe chetepo naProfesa Muwati. Madzibaba Ishmael zvekare chimwe chingakatyamadza, vari kuti ivo havaende kuchikoro, asi pari zvino tiri kuona vane gweta ravo ndiro riri kumhanya richifambisa nyaya idzi dzichipinda mukoti. Nekudaro madzibaba Ishmael chokurongerwa ava vasungwa nedare redzimhosva, kungave kunganzi kupiwa warrant of arrest nenyaya yekuti havana kunge vauya kuzozviratidza pamberi pedare musongo uchingochifanira kutongwa nyaya yavo. Chimwezve chatingade kukuzivisai ndechekuti Siribhinio Chikurune, baba vaHezel Chikurune wemapfupa ekufukunurwa, pamwe chete nemukwasha wavo angari murume waSiribhinio Chikurune vachirimo muusungwa, vachirimo mutirongo, kunyange zvazvo vamwe vavakasungwa navo vatatu vari panze, asi ivo ava vachirimo vari kupomerwa dzimwe mhosva dzekuuraya. Inini semunhukadzi zvinhu zvinondirwadza nekuti ndine ndakazvara ndakatarisira zvakawanda paupenyu hwemwana wangu. Saka kana ndichizonzi handiende kuchipatara, aiwa zvinondirwadza. Ndinonge ndakatarisira zvakawanda. Wani ndinotarisira mwana kuzomutuma, mwana wotu ndinotarisira kuti achazova neupenyu hwakewo mune ramangwana. Saka kana ndichinziwo semunhukadzi handifane kuenda kuchipatara, izvozvo hayo hazvina kundijekera, hazvina kunaka, zvinhu zvakaoma ende zvinondirwadza. Ndo zvinhu zvandinotaurawo semunhukadzi. Kumbunyikidzwa kwevana kuri kunzi vana vane ma13 years to 16 years vari kunge vachizvariswa, munotiwo nazvo? Ipapo dai mutemo wapindira vana vachiri vadiki, mutemo ngaupindire paizvozvo kuti vana vanofana kunge vachizvara vasvika pamazera avo akafanira 18 zvichienda mberi. Uyezve nekuti vana pakumbunyikidzwa kwavo mwana anozoenda asi anenge akutya, mazera rake rinenge risina kukodzera kunge achidini, achiita kunge ave amai, asi kuti vabereki ipapo tiri kukanganisa zvikuru, tiri kukanganisa zvisingaite naizvozvo. Saka zvinhu zvinorwadza, aiwa zvinotirwadza. Nyaya dzekumbunyikidzwa kwevana idzi mama dziri kuwanzobudira kumachechi. Munofunga here kuti nyika iri kunyatsogona kwatingati kumaneja machechi aya kuti kusawande nyaya dzekumbunyikidzwa kwevana vadiki aya? Ezvinezve nyika iri kutora matanho, tiri kuzviona, aiwa nyika iri kutora matanho zvekuti dai zvaramba zvakadaro nekutora matanho ikoko, kuitira kuti ruzhinji rwese kune avowo vasati vaziva, vasati vapepuka, vange vachiziva. Aiwa nyika iri kuita zvakanaka naizvozvo. Asi hapana kumwe kuvandudzwa kwamungafunga here kungaitwe kuvanonzi machurch doctrines, vasanyanyopiwa
freedom yakawanda yekuti vaite zvavanoda vari mumachechi mavo imomo? Sekufunga kwangu ndandiri kufunga kuti sevatungamiri dai kwagona kuti mamwe maorganization vakuru vapota vachifambira mumasangano machechi wayo akasiyana siyana tichiparidzirana ivo varipo vachitikurudzira nenhau idzozi. Mukoma wangu ndi Professor Mota vacheka 2022 vari muleri farm ikoko yacho ikazokwanisa kuwana possible report this year. Saka ndopata kuona kuti nawe izo yabudawo takushione mukana wokwanisa kunosoro edukezi kuti nyaya yedu ifambe rakanaka. Postmortem yakabuda ichiti kudi panyaya yemukoma wenyu? Postmortem yakabuda ichiti paine matraces einsecticide kuda kuti vakadya poison. Nhasi uno mudare zvafamba sei? Madzibaba Ishmael vanzi kudini vamwe vavo vari kutongwa navo? Mudare manzi madzibaba Ishmael vasara kuprisons. Madzibaba Gwenzi ndo vanga vanzi vari kuchipatara kuparenyatwa. Asi anyaya tineza nchekuti ivo vanoda vaende kuchipatara vashandisi mishonga. Asi vamwe vari kurwara vachifa. Vakawanda vakarwara vachifa, vamwe vachitadza kubara vana zvakanaka nini vari kuda kuenda kuchipatara. Vamwe vachifa nguva yavo isina kukwana, sevana vanofanira kuwana imwe mishonga yakaita sekubaiwa majekiseni nemakiller disease evanayo vanokwanisa kuiwana. Asi saka nhau iripo ndeyekuti sazotinetsa kuti kusei ivo vasina kuuya, ivo vachinzi vari kuchipatara. Nemweya havasina here, vadi kurapwawo nemweya sezvo vakati ivo paupenyu hwavo vanorarama nemweya anorapwa nemweya. Asi takatarisa mafambiro ari kuita nyaya so far zviri kunyatsa kufadza here kuti at least vawana mbounzwa pamberi pematare. Ndiri kuti inini dai kuri kunzi dai vanga vauya ivo vana madzibaba Ishmael nevamwe vana baba Gwenzi vanova ndivo mafurandimeni vacho vauya vatanzwa nyaya kuti yanga ichifamba sei. I think taive nekujeka kwakanaka kwenyaya kuziva kuti tiri kuti tiitepi. This is Yabuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and Sport and Dream Street in the zone and Japa News in Daka Wandro name of Views. Sly Media TV, Mandi Chinjira ang my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Kuchinja vision ya mageto youth. Kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.